Mafoni vane vachaita semavuta nezvemafoni. Mafoni vanoshandisa pakuti kana vachikushandisa iwo vachikurwadzisa pane zvavanenge vachiita nemafoni avo because vanenge vakakonekta painternet satanism yavo iyoyo. Saka vakalaika papeji ravo any munhu anenge akajoina pasatanism yavo akangolaika chete anotokuona uchibuda anobva atanga kukuita senge ari kutokutamba ngezvinoita PlayStation zvazvo. Ndozvavanoita because vanhu veutsinyi. Saka anenge hamene zvavanenge vachikuita vachikulodha zvinhu zvakaita nge mumhino mumukanwa pakati pepenhengo apa mumakumbo mumaoko nemudumbu pane zvinhu zvavanolodha. Ini ndonzi Mukoma Sly. Apa ndikutaura nani? tongoti ndinotaura Pastor Lawrence. Pastor Lawrence. Ya vanotungamira chechi yekutenderana kwemapostori iri kuCoca-Cola. Chechi yakatanga rini? Kuti yakatanga rini hangu handizozivi. Ini ndakazongojoinawo zvapakati ndobva ndatanga ngopuwa kuti chitungamiro wechechiyo. Semufundisi wechechiyo. Vakaona chii pamuri kuti vazoti imi makazouya kumashure chechi yatanga chechitungamirai? Ipapa handizoziva hangu asi sekuona kwangu sekufunga kwangu panenge pane zvavakaona sevanhuwo vemweya vanhuwo vechiprofeti vane zvavakaonawo zviri pandiri. Chechi tingati iPentecost kuti ipostori. Munopfeka uniform yakaita sei? Tinopfeka uniform yewhite ine maribhoni eyellow mumaoko muhuro nekupedzisira. Anenge magemenzi aya? Anotori magemenzi neka. Alright. Saka Pastor Lawrence, tiri munyika yazara nyaya yesatanism. Satanism inokonzera zvinhu zvakasiyana siyana. Zvimwe zvinosanganisira maaccidents anongoitika zvisinganzwisisike. Imi muri kutaurawo kuti munopinda muhondo idzodzo muchiedza kurwisana nemasatanisti iwayo kuti vasaite izvozvo zvekutora ropa revanhu nekudeura ropa revanhu nekushandisa zvipo zvevanhu. Makapinda sei kuti muzokwanisa kuziva kuti imimi Mwari ane simba rekukushandisai kuti muite minamato inobudirira? Inini ndaisatombozira zvese izvozvo ndokwanisa kuita minamato inobudirira. Ndaitoitawo zvekudhakwa zvekuita sechitora zvinodhaka zvakaita ngevana Mbanje vana Brown Clear asi handina hangu kutora zvakaita ngevana Mutoriro nekuti ndasaziva zvinoaffecta sei. Zvinhu zvandoziva zvinoaffecta zvinhu zvakaita ngevana Mbanje vana Brown Clear ndozvinhu zvandakatora izvozvo. Saka mumashure menge ndichitora zvinhu izvozvo pane chimwe chiitiko chakaitika neumwe mukomanawo akazongonditi ndadzingwa kwandaigara kune imwe building yandaichengetedza iri kuna Samora painzi paPortugal Restaurant. Saka ndakazenge ndabviswa papa ndobva ndati ndoda kutsvagawo imba. Saka pandaida kutsvaga imba handina kukwanisa kupuwa nguva yekuti ndinge ndichigara ikoko. Ndakabva ndauya munomu. Kuuya kwandakaita munomu ndakauya through umwe mukomana anonzi Simba Rashe kana muchiti munomu muri kureva chii? Munomu Central munomu kuna Livingstone kuno. Alright. Saka ndatakura zvinhu zvangu ndauya kuna Livingstone munomu Central munomu. Ndakaona umwe mukomana anonzi Simba Rashe ndo akandipa kumwe ndisi mukwanisa kungoisa wenji zvinhu zvenyu panapa muchitsvaga kumba kwekuenda. Then ndatakura zvinhu zvazviya ndauya panapa. Pane chiitiko chakaitika chekungotanga kuona zvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana through vamwana anogara paflat riri panext iri. Chii chamaiona? Saka vaishandisa cable, vaishandisa matamba neinternet yavo satanism inofamba nechi. Saka pouriri pane zvaitika patiri papouri irori kusvika tazovhara pamusoro apa because paiungana nhunzi pobuda imwe smell yaiti affecta mumukanwa so then huro hauchakwanisa kunyatsofema. Pane zvaiitika ipapo. Zvese izvozvo zvichiitika mukomana uya akavaona. Saka vaiti kana tichinamata zvazviya vaibva vadzika vese ubva vazara pamasteps apa mafoni avo nemachichi because zvese zvavanenge vachiita vanoita nemafoni. Vanhu vane urombo hwakaita hwezvikwambo zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvakaita ngenyoka mishonga nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Vanoshandisa zvinhu zvakaita ngeshiri nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Mafoni vane vachiaita semavuta nezvemafoni. Mafoni vanoshandisa pakuti kana vachikushandisa iwo vachikurwadzisa
pane zvavanenge vachiita nemafoni avo because vanenge vakakonekta painternet yesatanism yavo iyoyo. Saka vakalaika papeji ravo any munhu anenge akajoina pasatanism yavo iyoyo akangolaika chete anotokuona uchibuda anobva atanga kukuita senge ari kutokutamba ngezvinoita playstation zvazve ndozvavanoita because vanhu veutsinyi. Saka anenge hamene zvavanenge vachikuita vachikulodha zvinhu zvakaita nge mumhino mumukanwa pakati pepenhengo apa mumakumbo mumaoko nemudumbu pane zvinhu zvavanolodha nemafoni ava. Saka pavanokulodha zvinhu zviyazviya anenge ari maspirit ari evil avanenge vachiitira kuti zvinokuafecta. Saka zvinhu zviyazviya pare zvino maonero andakazviita nemaitiro avaizviita pekutanga pare zvino pandakadzoka futi munomu zvatanga futi kutanga kwazvaita pandakaenda kwaprofeti ndakatowodzwa nzi imomo musendround mawakapuwa rubatsiro imomo mawakange uri mekutanga zvatangidza futi zvinhu zvazviya zvesatanism futi ka muri kupfungaira utsi kudai utsi hwakaonekwa nemuprofeti. So utsi uchipfungaira kudaro inini akanditi hongo nokwanisa kunge takutangidza manje kutangidza kwatakuita pamwe pasimba raMwari takutangidza kuti tikwanise kunge tichizvimisa kuti zvichange zvisingashande kwauri. Then mashure ndakaona vamwe handichaziva hangu kuti vanonzi ani zita ravo vekuslime media ndofunga ndivo munin'ina wenyu vavo ndo vakambondibatsira madhezi ekutanga acho vakanditi hakuna sekuru vanokwanisa kuita se kudisconnecta that internet yavakakonekta kwauriwo yesatanism. Tsanangura nyaya yako ndobva ndaitsanangura nyaya yangu ndobva ndauya nawo munomu bva apa papakazara madzinyo anga ari paita ngenyoka so madzinyo anga akawandisa buri zviripo so saka anga akawanda zvekudaro madzinyo awo kuti kana uri munhu chaiwo waiona kuti hazvisinomawo. Saka pane munamato wandakapiwa namato yandaumwaya madzinyo akabva adisappear paarea iyoyi adisappear paarea iyoyi zvakabva zvaradza simba raMwari kuti hazvishiwa ndozvazviri akazenge akutambira kusati kuno kasimeo kacho kakazenge kakubuda pamusoro pemarata iwawawo nhunzi dzacho dzazara pamusoro pemarata nepesipuro dzanga dzazara nhunzi dzedzi madzvinyo akutambira apa aisatiza vanhu madzvinyo awo zvekuti pandakadedza vamwe vanoshandira paslime media kuti vauye nemakamera avo vakatora madzvinyo avo ese kana ivo mukoma yavo vakatoshamisikawo kuti chii chinoitika kuti dzvinyo haritize munhu sei vakabva vatora mapictures vakaita sei tikatoenda apo vakanotora zvese zvavakaona ipapo zvakati washamisawo kuti zvinhu zvakadai so zvinoitika sei muarea. Saka kuuya izvezvi kwandakaita panapa vanenge vachizviziva kuti ndinenge ndiri panapa nespiriti yavo nezvikwambo zvavo nechichi zvavanoshandisa mukati meupenyu hwavo. Saka tingati isusu pavakaisa zvavakaisa mamurimi magona avo simudzai nemusoro wangu tichiti wenyu zvavakaisa mamuri zvakakukanganisai chiimi? Zvakandikanganisa upenyu hwangu because vaita because zvavakaisa mukati meupenyu hwangu zvakaisa ndisawana mari ndisawana basa ndisawana mari ndisawana chii ndiwe munhu yaanenge achingotambura chete. Saka that's why muchiona zveriseko izvozvo havatodi kuti nditese nditozviita because zvinokwanisa kunge zvichindipa mari ndobva ndabuda handimukona tiko zvino handigare musendraini handigare musango nditogara chikumba kunana airport ndokwandogara. Mudzimai wacho wandaindi naye madhezi acho ekutanga akatoenda aenda akabva atondigadzira nhengo yangu yobva yatotadza kumira zvese akasiya agadzira hembe mumba chichi through spirit apa anga ari mudzimai wenyu imimi ndobva ashandiswa nemaspirits kuti akuitei wiki ashandise mishonga aite sese mumba muya matadza kupindika. Saka imi mazonamatirwa maipuwa minamato mazvinamatira hamuna kuda kuti mudzokere here kunomudzikinura mukadzi wenyu iyeye akushandiswa nemweya yakaipa? Handinadzo asi through kuti mukadzi uya akazojoina imwe inonzi manjusu. Saka manjusu aya anenge ane azve zviri pamwe chete nevanhu vamaspiriti esatanism zvinhu zvimwe chete zvinotolinga through kuti ivo havakwanise kunge vachipinda vasina kuvhurirwa naanyone. Saka vakavhurirwa nemunhu mulife yangu because ndiye akatanga kushandisa mushonga kwandiri then ashandisa mushonga ivo ndobva vaita se vachipinda manje
malife yangu. Samutaura kuti ivo vanotokuziva vanoita izvozvo. Vanhu vakabudirira here kana kuti vanhu vakangofananawo naMukoma Sly? Masatanisti vanhu vanenge vachitobudirira through zvipo zvedu isusu. Pfuma yedu isusu yatofanira kuwana yaiya nechichi vanopamba zvokuti maoko aya ndatonzwa maoko muchifamba chinhu chichipinda maoko kudai chichipinda chichienda chichipinda kudai so utonzwa kuti mune izvi zvikubuda futi maoko zvichibuda mumaoko but kubuda kwazvinenge zvichiita kwege unonzwa maoko akuswinya manje which means vanenge vapamba pfuma yako yaiya vanenge uri pandakaenda unonamatirwa ichibviswa maspiriti iwawo napasta naprofeti ivavo zvese zvakabva zvadzikirirwa kwandiri but pandakangodzoka muno ndakatonzwa kuti zvinhu zvazvo zviri kuita sei zvapinda futi through munamato wauya kuti nhasi ndanyatsonzwisisa kuti ndofanira kuishandisa sei ini ndakabva ndaugadzika pasi bhodhoro racho ndaifanira kutaridza bhodhoro racho pasi indakabva ndagadzika ubva wagara saka kugara kwaenda zvangofanira kuti ndadzosera mweya iyai iwo mbva wadzosa manje mweya iyai saka makazodzokera here kuna profeti kuti ndakanodzokera ndobva vanoti taura zvawanga wachinzwa pawanga wachizviita ndobva ndataura kuti ndandichinzwa zvimwe zvinhu zvichipinda ndobva vachitora tsvimbo yavanoshandisa ndobva vachitanga kubvisa zvinhu zviya zviyachi. zita ravo muri kuvarangarira here profeti vaingesi vamwe vanoda kuzoendawo kwavari? Ndevekuchechi kwedu ikoko kwandinotonge ndiri mufundisi ikoko vanonzi baba dzakatira. Alright. Vanobatsira vanhu vanenge vatakwa nesatanism iyo vanokwanisa kubvisa mweya yezvikwambo zvese vanobvisa zvinhu zvakadaro pariu vasingashandise chitsotsi kana zvese zvinoitika mazuva ano zvekuti hanzi mabhidhiri chichi ivava vaita izvozvo vanobatsira munhu pariu. Alright. Kana muchiti mabhidhiri kureva kuti chii? Zvazvo zvekunyebera vanhu vachibira vanhu vachiti unogona kushandisa mumwe munhu akaremara wotaura kuti munhu anga akaremara kana kuti munhu anenge asina kuremara onyebera kuti ndakaremara. Profeti vavo vatange vakwanisa kumudzikinura kuti iye akufamba iye angagara asina kukwara. Zviri kuitika naine? Zviri kuitika. Isite chiti profeti kava nesimba. Asi simba ndira Mwari reisi rira profeti. Saka profeti vari kutaura vekuchecha zvakawanda zvakadii izvozvo zvekuti vanhu vari kushandisa mabhidhiri pane kunyepera vanhu kuti taporesa munhu anga asingaone aakuona. Zvakawanda zvakadii? Ndo the most population yacho yakawandisa zvakanyanyisa kumapentecost haiitike kunyanya kumapostori yakanyanyisa kuwandisa kumapentecost iyoyo nekuti most mapentecost mazhinji ndo vanhu vanohida those demons. Anditi kana tichiti vanohidha mademons akaipa havakwanisi kudzikinura munhu paproblem yaanenge ainayo nekuti vanonyepera vanhu havana mapowers anobva kuna Mwari. Saka munhu angazivise kuti profeti ane founder wePentecostal church iyi vanoshandisa mabhidhiri vachinyepera kuti vaporesa munhu anga asingaone kuti wanga uchiona kana kunyepera kuprofita kuti ndaona zvakati kumba kwako kana kubasa kwako vachinyepera vanhu vachingoti amen prophet. Vanhu vangazivise kuti profeti ava vanonyepa ndeve mabhidhiri. Zvinoitika ndezvekudai so vanhu vava vanenge vakaronga vanhu vavo kare vanotora vanhu vavo kare vavanogadzika muchechi mavo imomo kana pavanoitira mungave mumatende mungave mumachii then kana vanhu vaungana vavanenge vachida kuti vaattractwe nezvinhu izvozvezvo kana vaine mari vanenge vachida kunzi vanhu ivavo vabuditse mari vanotonanga kune munhu wavo vanenge vakagadzika kare vanenge vakaudza zvese zvaanofanirwa kuita then akaita zvinhu zvazvi vava vanenge vagara vauya vari vaenzi vada kubatsirwawo vanoona kunge zvinhu zvazvo zviri kuitika riu asi vasingazivi kuti zvinhu zvatorongwa kare nevanhu ava azvona ndomashandira vanoita. Alright, saka ndopa tiri kumubvunza wangu uchiri pakubvunza saka vanhu vangazive sei kuti muprofita anobatsira zvemashuwa-shuwa vanhu ava kana vachida kuziva kana kuti anonyepera kana vanhu vachida kuziva kuti muprofita uyu ndowaMwari ngavatsvage chokwadi chaMwari noti kutsvaga munana yevanhu nekuti vakatsvaga munana yevanhu vachaiona nekuti munana yevanhu iripo asi vakatsvaga chokwadi chaMwari vachachiona chokwadi chaMwari nekuti vakatsvaga chokwadi chaMwari chiripo ndochati kutaura nhasi otherwise kusina chokwadi chaMwari dei inini ndisingakwanisi kunge ndiripo nhasi kana kuti vanhu veSly Media nhasi ndingadei ndisina kumboona. Asi chokwadi chiripo ndechekuti vanhu ava havana simba havana vane mweya tsvina Mwari ndiye havagoni kudzikinura munhu ndo zvinhu zvingaita kuti munhu aone kuti zveshuwa pandiri panapa munhu anonyepera.
naika handizvo zvokudzikirira munhu avagone. Alright. Saka tichienda going forward vanhu vangasunungurwa sei kubva mumweya iyo yesatanism iri kupinda muvanhu? Vanhu vanogona kusunungurwa through mabasa ari kuitika muno muZimbabwe muno. Uri kuitika mabasa akawandisa stereki ezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Saka mabasa aya zvakangofanana right now tongoti vanhu vari kutambudzika munyika. Saka vanhu kana vachitambudzika, those satanism people vanotora that advantage munyika kuti vanhu vaya kana sezvo vachitambudzika takwanisa kunge tichitora that advantage yekuvashandisa nekupamba zvipo zvavo nekuita sese nekudavo kuti ivo havana kana any blessing inobva kuna Mwari. Saka that's why vachipamba zvinhu zvakadaro kune vanhu. One of the day vakambobudisa zvimamonaki rimwe zuva so vanozvigadzika uko. Zvimamonaki zvaizvo zvakazara mishonga zvakasungwa mukati momwe nechi. Saka hapana munhu anogara muno musendra muno pavakomana vanogeza mota kunze uko kuna nasports dinawo vachiita zvemadrugs vanogara muno. Hapana munhu akazoenda kunobata zvinhu zvaizvo nekuti ndakange ndavapa yambiro vakateerera. Nguva zhinji havateereri asi ipapo vakateerera havana kunobata zvinhu zvazvo zvakazvangoparara nemoto zviri ipapo. Ivanhu vanoita satanism vanhu vanotofamba nemota dzakanaka here kuti vanhu vazhinji vacho varipo vacho vamwe vacho havana kana motikari havana kana chunhu. Vanhu vanototambudzika because vanhu vakatoromba kuti vakwanise kunge vachirarama nezvipo zvevamwe vanhu. Saka chakuratidza kuti varomba chii? Vanhu vamwe vacho vanadzo mota, vamwe vacho vanadzo dzakatokurisisa stereki, vamwe vacho vanotogara kunana Borodhi uko but zvinhu zvavo vanotosangana paheadquarters yavo yepaflat ipapa. Alright. Saka mutyere manje muchibuda pachena muchivafumura kudai? Pana chandingatya kane kudai kuti inini vakatondikonekta kudhara paindaneti yavo yesatanism ka. Saka izvezvi kutaura kwandiri kuita kudai so vanogona nga vari kutondiona zvese zvandiri kutaura vanogona nga vatozviona. Saka handinei nazvo nekuda kuti inini ndinotya simba raMwari chete. Saka uye munokwanisa kuvakunda? Kuvakunda ndakatovakunda nekuda kuti dai ndisina kuvakunda ka dai ndakatofa. Apa vandava kutongoona matoo kuna Mwari kuti mandinofamba nekwandinogara vasakwanisa kunge vachindiafecta ikoko kuzvigo zvekundikidnapa usiku kumba nekuita sese mandofamba vasakwanisa vandikidnapa chete ipapo nekuti ivo vaiva varira kuda kundikidnapa kubva kudhara kuti vakwanisa kunge vachindiuraya nekundikanganisa pfungwa kuti ndikwanise kunge kuurayirwe chii zvemasikireti kavo atichifumura. Alright. Saka alright tichienda kumberi muri kuti simba raMwari rakakubatsirai kuti mugone kuzvisunungura kubva musatanism iyoyo. Saka vanhu vada vakaziva kuti vakapinzwa musatanism vachida kubuda mokwanisa kuvabatsirawo here neminamato? Vanhu vakadaro vanokwanisa kubatsirika kuchechi. Kuchechi. Vakauya kuchechi vanobatsirika. Vanofamba sei kuti vasvike pachechi? Vanhu vakasvika panonzi paCoca-Cola. Uchitungisa road. Coca-Cola apo pana Grenada apo. PaCoca-Cola mupaziya apa? Road yekuchitungisa. Pane road inodai soita nge inoenda kuAirport. Iyoyo. Pane panoita zvikwari panotengeswa kwari mastones. Ipapo pagedhe racho iroro panotengeswa makwari stones ipapo. Pane chechi iri apa. Alright. Iyoyo first church pane kaground kakabhembwa zvakanaka so kakacherwa miti yakakomberedzwa so ipapo pachechi ndo pane vanhu vacho vane simba rekukunda satanism. Saka imimo mune phone number here uzoti vanhu vanoda kutsvaga madirections vagozokufonerai? Although pachechi pedu ipapo tichikutaura zviripo pachechi pedu hapana one prophet kuti tingati ivavo vadzakatira ndo vega vanokwanisa kunge vachidzikirira zvinhu izvozvo. Panotoena prophet kubva paprofeti wekutanga mwana mudiki chacha anotoenda kugrade 3 kuchikoro aripo anokwanisa kunge achiona nekuita sese kurota nekubatsira mwana achiita sese. Kwazoita maprofeti echikadzi anodarika kuma 4-5 varipo ipapo. Then vamwe vechirume matinonzi chizita rayo kunonzi kutenderana kwemapostori. Kutenderana kwemapostori. Saka mune phone number here kuti vanhu vagozokufonerai vatsvaga madirections? Zvezvezvi inini mafoni handina asi vanhu vanongofamba vachienda ipapo vanosvika asi mafoni ndanga ndinawo kana pasina hapana because pane minamato yavakandiitira ivo vadzakatira kuti ikwanise nge ndichishandisa foni because ava vanhu pane zvavakaita
paupenyu hwangu kuti ndisakwanise kunge ndichishandisa foni, ndisakwanise kunge ndichishandisa zvinhu zvakaita kunge zvemagetsi. Kana chiri chimwe chinhu chinoshandisa magetsi ndogona kunge chichiisa pachaja, so chofa charging system, chofa touch, hazvichaiti zvese zvatodhakwa. Mazvena because vakati handifanira kunge ndichibata chakanaka, asi zvichapera hazvo munamato wacho kana wapera. Zvinopera hazvo, asi kuchechi ikoko futi vakazenge vaita futi mhiko dzavo dzemishonga yavo yesatanism kuti hatidi kuti aite chakanaka, saka chakanaka futi chaakuita kutungamira chechi iyoyo toda kuti zviparare. Saka mweya iwowo inini sandaona. Saka pamunotungamira, muchinzi munotungamira chechi apa imi munoprofitawo here kana kunamatira vanhu vachipora? Ya, kunamatira vanhu vachipora izvezvizvi ndakukwanisa kunamatira vanhu vachipora. Alright. Aiwa, tachida kuti vanatsonzwisisa kuti sei makanzi muve mutungamiriri wechechi. Aiwa, tinotenda mamwe mashoko ekupedzisira kuti bhatiri rangu raakupera. Mamwe mashoko ekupedzisira takanangana nesatanism iri kupedza vanhu, iri kutora masimba evanhu. Ndinoda kuti ndizivise kuti kuno kuma-avenues kuno kwane huipi hwesatanism. Idei kuchinzi ivo president vanozviziva kuti nyika yedu ndo mamiriro ayaita, vaikwanisa kunge vachiona mumwe muonero nemaitiro mamwe kuti vange vachidhistroya zvinhu zvakadaro zvinoitika munyika nevanhu vakadaro. Vangazvidhistroya sei sapresident? Vanhu vakadaro vanofanira kunge vachisungwa, because zvinhu zvakadaro zvofanira kunge zvichisungisa, because right now patakauya munomga vakatanga kutora mapictures, zvimwe zvinhu zvekuti hazvifanira kunge zvichiitika. Vakatora mapictures akawanda vari mudenga, vachitora mapictures vari mudenga mavo, but mapictures aya ndiwo anofamba vachizotanga kushandisa. Pakuti vazotanga kukushandisa papa vanotanga kukuona pamapictures aya kutanga kukushandisa. Saka zvinhu zvakadaro hazvidiwe, saka vanhu vakadaro vanoda kusungwa. Kuda kuti zvinhu zvakadaro handikurudzire kuti zvingaide zvinokanganisa upenyu hwevamwe vanhu, kuti zvinoblemesa nyika yedu, zvinoblemesa kana iwo president vacho. Naika. Apa tinotenda mukoma Lawrence. Matizita renyu rakazara ndiani? Indonzi Lawrence Shumba. Lawrence Shumba. Aiwa, vanoda kukuwanai muno mutaundi vanokuwanai papi? Vandandiwana muno mutaundi vanopinda pana Livingstone naSelu. Vikasvika ipapo chete pave neSly Media kudhara, pave nevakomana vanogeza motikari apa, vobvunza kuti tongaone sei mukoma Lawrence. Exactly, vanokwanisa kundiona ipapo, Aiwa, tinotenda. Hope hamuzovingwa nevesatanism vacho chaivo. Aiwa, haiko zvino zvikuvatya hangu handichavatya, otherwise vaikwanisa affect madays handave nefear. Saka ndakazoziva kuti aiwa handifanira kuita fear to those people. Aiwa, tinotenda mukoma Livingstone. Thank you. Okay, neniwo ndotendawo baba. Good one. Aiwa, munotaura munhu waMwari. Munotaura. Saka maplastic aya munozoaita sei imi? Maplastic aya ndenge ndichiwaisa mabhero acho ari kugara acho anochengetera. Right. Saka ndiwanzo kuwaisa mabhero ndobva ndaenda nawo kurecycle kunovatengesa. Recycle vanotenga mari yebhero? Bhero iko zvino zvichongoti kana riri bhero rokwanisa kubudisa mari inosvika $45, $48. Alright. Saka vanhu vanouya zotora mabhero iwayo because akakura kamabhero aya. Ndo vano mabhero tinoenda nawo nengoro. Munoenda nengoro. Takura 2233 tichienda nawo kurecycle nengoro. Alright. Saka ndo zvamuri kuraramisa nazvo mhuri yenyu? Ndo zvandikuraramisa nazvo mhuri yangu, pane zvinhu kuti vanhu ava vakatondikatira zvinhu zvangu zvese kubva pekutanga chaipo ndaitomboshanda kunonzi Greencroft. Muchita basa sembasa iroro? Ndichishanda payadi. Ndikatomboshanda futi kune vamwe maItalian varungu ndichishanda mukati maoffices avo. Zvese izvo zvavakazvikata kuti mutambudzike. Aiwa, maita basa mukoma. Ndatenda.